Pachanyuka Mari, Pachanyuka Mari, Pachanyuka Mari, Zichatera izi, Pachanyuka Mari, Pachanyuka Mari. Uri kusaidi kwani? Mozati pane imwe yandakamboita kuvhiwawo. Ndobva ndati ndoda kutumira vatungamiriri, ndaita program nevatungamiriri from madikon to vana maimfundisi. Ndobva ndati ndisana rakanyora mu-invitation. This is specially for you, not to share with anyone. This is what I want you to do when you come for this function. Bring this, bring this, bring this, and do this, do this, do that. Ameno chiri kuirangari. By the time yatakasvika kufunction iyo, pana wanga tofonerana. Iwo wanawo, yakuyanzi chii? Aya marudzi andina kumboona achitaurirana ini. Vaitaurirana paurudzi hwavo. Amen. Vaitaurirana paurudzi hwavo. Kana ari maBenjamin otaurirana pauBenjamin. Kana vari kwaManase otaurirana vari vekwaManase. Amen. Hongu pane pakanzi all of the tribes of Israel they came. Vakutobvunzana kuti mama vari kuzama kuti kudini? Saka chii chanoitika ikoko? Umakati haiwa hapana zviri papa ifundraising. Kunza ndakati kana kauya usina chakati, usina night dress, usina chii, usina vanodirei kuwaona ma-night dress edu. Ifundraising. Saka ndikakuchaja dhora sefine yokuti wauya usina night dress kana ndoda kuona kuti unopfeka chii kana wakarara. Shuwa ndinoitei nedhora. Asava vanotaurwa mazita avo, marudzi avo, namba yavo yakauya. Amen. Namba yakauya. Kwaiuya matau. Vanhu vacho vaiuya vari matau. Hallelujah. Vaiuya vakawanda kudaro, thousands. Ende vakuru vacho vemauto vaimobiliza. Vouya nevanhu vakawanda. Nokuti vaiziva kuti kune basa zhinji. Hondo yacho ihuru, iri kuda vanhu vakadii? Baba vanogara vachitaura kuti manumbers matter. Manumbers akawanda, zvinhu zvinodii? Zvinoreruka. Hallelujah. Saka ndiri kuti zvipe. Thine are we, David. We are coming in peace. Tiri pahondo. Hallelujah. Hazvidi kuti paite hondo pakati pedu. Please come in peace. Bring your 1,000 in peace. Hallelujah. Hatidi kuti panyaya yekuuya nema-1,000 paite hondo. Because we have got a common enemy. We cannot fight within. We cannot fight against ourselves. Ipapa nogona kutotanga kutonzi, ivo SG vanyuwani vavava, chichi. Pagoita mitauro yakawanda, pagoita hondo yakawanda. Nyaya ndema-1,000. Handizvere hama dzangu. Chikudza munhu ari padhuze kuti nyaya ndema-1,000. Hapana chekutukirana, hapana chekunyeyana, hapana chekurwira. Apa uri kurwira chinzvimbo chako. Kuti ujustify kuti sei uri ipapo. Ndiri kujustify kuti sei ndiri executive admin. Ndiri kujustify kuti sei ndiri VP. Ini kana ndichitoshanda kana ndichipa ndichitoita double neyababa. Ini mwachindibatsira kutengesa, ini ndichibatsira baba kupa. Ndozvandashanda zvazvo nechipani. Shuwa vagoni kwachitengesa ma-African fabric. Indiripo. Indopira chechi. Ndandakudze. Ndotozva kutoti living word kana ndichishanda ndakatakura.
sachimbosiyana nezvekwagumbo zviya zviya zvaunosapa first list kana uchishanda mushando webreakthrough. Zvekwana madhlira zviya zviya. Nanatso chiri kudhilana namadhlira. Rega varamba vachidhlira pazhe vari ikoko. Iwe uchiita basa kuno. Thine are we, David, and on thy side. Zvinosaidhira kuti tichariziva. Pamatawa apa tichaziva tiri kusaidi kupi. Period, hatina explanation dzakawanda. And hatikubvunzi zvakawanda. Pamatawa apa tichaziva kuti uri kupi. Peace. Tokuda kushanda matawa apa nerugare. Moziva kuti hazvidi kuti tichirwa hondo ka. Pota dzimwe hondo pakati pedu apa. Tokuda rugare. Rugare. Hazvidi tigogwa imwe hondo pano, tigogwa futi kuku. Ngatizive kuti tiri kumangana ne1. Pagoita zvinyanyanya muna 2022 munomu. Pagoita dzimwe hondo futi muna 2022 munomu. Ngatidhilei nei yematawi. Zveruvengo, zvegodo, zvebitterness, zvekusaregererana pasaidi. Timbomanyisana nei. Hands and peace be to thine helpers. Ukaona mugore rino iri hondo dzako dzakawanda, you are not being a helper. Peace to thine helpers. Vanomubatsira David vanowanawo rugare pane zvavo. Amen. For thy God helps thee. If you are a helper, hapana nguva yaunofanira kuzvirova dundundu kuti ini pandakazoya ne10,000 ndopa zvakazoitika. Zauti chero uri mubatsiri asi anobatsira David ndiani? That is an antidote for pride. Zvinopedza nyaya izvo, zvinopedza masports. Kuzauti mubatsiri waDavid ndiani? Chaundingangoita inini kutendera Mwari wacho kuti abatsire David kuburikidza neniwo. Here I am, Lord, when I give myself over to him to work through me so that I can fight alongside David this war. I can be a helper in this war. Hallelujah. And unoda mweya mutsvene waMwari, mweya mutsvene anonzi ndiye mubatsiri. That's why uyakawana chizururo ichi. Mweya mutsvene ndiye chi? Mubatsiri. That's why achitaura language yekaindi. For thy God helps thee. Then David received them and made them captains of the band. Unoda kuti ugamuchirwe gore rino. Amen. And David received them. Peace to thine helpers. For his God helps him to avoid getting all the credit as a helper. This is sobering to us all. Hallelujah. And as daily they came. Mawira. Uchanga uchiuya sei netau yako. Verse 22. Daily there was a coming. Daily there was a working. Daily there was a giving. What is your plan? Takauza kuti muti upewo ma statement of commitment kuti pamwedzi upi uchanga uchibvisa mari. Manje ndandizuti wanga wakanyora chii pamwedzi. Ini ndiri padaily. Nhasi izvozvo pafange pane Ministry Empowerment Fund yatouya. Ini ndinayo $50 yandagamuchira nhasi yemucheka wandakatengesa kuBuruwayo. Yandikutoisa kuEmpowerment Fund. Daily. Kada kuti 1,000 ibude. It has to be a daily affair. Hallelujah. Ndokuti ishandike. Tora 1,000 we divide by 365 days. Ono tinofanira kubvisa mari pazuva. It's visible. Vaneta mates kurumidza. It's not 365. Kune vasati vatanga. Shanda ine patiri. How many days left? SG. 1,000 divided by. Tiripa business summit. Tuda panana ma practicals panapa. Hands daily. Baby riri kutotipa
manhenkire daily. Wanyaya 1000 ukazofunga kuda kuzoona nezvayo munana June, forget. Ukada kuzoita December, forget. Nas, as long as it is called today, it is a time for sowing and reaping. Hallelujah. Daily. Vakainonokera tau, vakainonokera Colgate, makushanda $4 a day. Ugoita mutungamirira asingagoni kushanda, anosingagoni kuburitsa $4 a day. Mesparo muripi? Muri kushanda mari per day? Mati? $3 per day. Vakatanga beginning of February. Anditi? Beginning of February. Ndopa vakatanga. Zvino makanda mari $150. Yavatokanda. $3 per day. Pane musati taura na SG vaya mu office. Chizama kuonesana kuti tau ingabatika sei. Tau ingabatika sei. Ini ndetaura weekly. Wakati even daily. Goriata anonzi 1000. Kana uchida kuti umurigire pasi, aruda kadombo kadiki kanonzi $3. Kekuti chero kakanzwa $3. Chero Judah akati shuwa mama vakaita semi mungashayiwa $3 yekutenga chicken in. Vana ndo zvavanotaura. Vanhu vachikuona muchidriver jeep, muchiti kwai hamuna $3. Muudze kuti Goriati anonzi 1000 ari kuda kadombo kadiki kanonzi $4. That's how you bring him down. Daily. Do something. Work towards this daily. This is how they were coming. They first separated themselves. Hallelujah. And secondly, they committed themselves. Thine are we, David. And then thirdly, daily, they did something. This is how they came. And we are also talking about participation. As they came day by day until they became a great host. As the host of God. Kana nyaya yatanga kwatiri inofanira kuzonopararira nemuvana. Tigova hondo yevashandi, hondo yevapi, inomira nebasa raMwari. Hallelujah. Hanzi kusvikira. Pane patiri kuda kusvika. Come daily. Work daily. Give daily. Make sure you have got a plan. You've got a project of giving towards this 1000 on a daily basis. Hallelujah. Kadombo kadiki kanogona kurigira David Goliath pasi. Ukaritarisa rizi 1000 hazizi Goliath rinenge rakakura. Handiti 1000 inenge yakakura, inenge yakawanda. After all, usati wakamboibata. Sakuverengera kudikanwa. If you are going to be working daily, kuverengera kuzodikanwa. If you are going to be working daily, consistency is paramount. If you are going to be working daily, no procrastination. Ndichazotanga mangwana. Ndichazotanga next week. I'm saying start today. Today, do something. Today, do something. Hallelujah. Today, do something. Saka mawira anosiyana. Some had to separate themselves. The description of helpers, I'll just describe them as I round off. There's verse 2. They were armed. Unebanga ere? Anza unabanga. Unabakatwa. Kana uta kana mse. They were armed. Verse 2. It could describe vakatanga kuuya vaya. Let me just go through the list. They were armed. They were they had bows, they had arrows. They could use right hand and the left hand. The description. Tatanga mawira vakaita. Anditi. Vakaita kutaura kuti vanhu vanga vakaita sei, vanga vanei. They could use both the right hand and the left. Hatishadi vana ma left nana ma right.
Vanospecialize. Vanoti handigoni zvakati. Ndongogona zvemunamato. Ndongogona zveevangelism. Ndongogona zvakati. Asi augoni kuunza mari. Pane benzi raipenga mugwere raingotaura kuti mari. Basa raMwari rinoda mari. Money answers all things. Vana maleft hatichavadi, vana maright hatichavadi. Vanongozikanwa nechizvechivhangeri. Kuchivhangeri. Kudzinga madhimoni. Kuparidza. Mari ripi? Gona kukanda nemaoko ose. Ukati na right, ukati na left. Hallelujah. Ini pataitamba netball, ndichiri kuchikoro kana kubasketball, tatokurudzirwa kuti gona kushandisa maoko ose. Ukati DU, ukati kingdom, ukati supernatural, ukati Gopherwood, ukati ministry empowerment fund, ukati chegumi, ukati chakati, ukati chakati. Usaita kunge uri chirema. Kuva ma-left. According to this scripture, ukazviti ndiri ma-left chete, kana ndiri ma-right chete, unotori chirema chemutungamiriri. Nokuti according to this, it's doable. It's possible for you to be able to throw with the right and with the left. From both sides, from both angles. Iwe ukuchete ndoko wakangosimbira. Ndakasimbira ku right. Right yangu ndio yakasimba. Ini kuparidza ndoko akasimba. Mari ngaisimbe. Saidhiro riri ngarimboitawo zvemari. Rori yakauya ikamisa mari idzo yanga yakasimba. Kwaina baba, message yanga yasvika papik. Tiri kuda vana ma-left nana ma-right. Hallelujah. Vana ma-left chete hatichavadi. Vana ma-right chete hatichavadi. Saka kune vema-left nema-right. Description of the helpers. They were armed, they could use both right and the left. Ita ndakunovashandisa ose. Ndakunoita zvose. Hanchangozikanwi ne-one. Number 2, they were men of might and men of war. Fit for war, meaning they'd been trained for war. And isusu takatrainwa through DU, through supernatural, through Gopherwood, through kingdom. Takaita zvakawanda. Handiti? Yave practice yoyo. Kuti tigore rino tisazoita ever learning and never coming to. We've been training. And avakapesera kunzi experts in war. Tofara kuva nema-experts in kushandira Mwari. Experts in giving. Pahondo yatinayo yoyi. Hanzi, they could handle stuff. Tambotaura pepe kuti, can you handle stuff? Panamboti vamwe zvinovakurira. They had faces like lions. Moza lion face yacho inoratidza kuti hatisita zvekutamba pana. Inoratidza imwe determination yekuti kana ndiri kuzokudla ndakutokudla. Hatisi kuita zvekutamba pano. Manje wewe madhimoni urombe anokusekerera umbotyisi kana. Chaunogona kutyisa isusu kuti tisabvunze tau yedu. Manje isusu tichaibvunza. Kana uri mutungamiriri womunomu tichaibvunza. Vamwe zviso zvenyu zveshumba ndezvekutyisidzira isu. Zvokutyisidzira vati izvozvi pane umwe mufundisi ari kutoti elda yancha nomutanga sei? Ndikoni yancha nomutanga sei? Zviso zveshumba zvizokutyisidzira ivavo. Zvazviri kudhila nemuvengi. Zvazviri zvokudhila nemuvengi. So they had faces like lion, showed determination, and they were swift. Speed. I've got good speed. We want leaders with good speed. Hallelujah. Vasinganonokeri kuita zvinhu. Description. Are we fit for this war? Can we handle this war? Vakauya, they could handle it. They could handle stuff. Can you handle it?
mubvunzo wauchafanira kupindura. Number 3, type yema-helpers. Captains of the host. Imwe version inoti cream of the crop. Pane maversion andofarira panapa. Hence the weakest could take on at least 1,000. In verse 14. The weakest could take on at least 100. Pagosha kwa mutungamiriri watinoti ari weak agotadza kuya ne100. Kuri kunzi 1,000. But asugo kana uchinzi wakonewa. Panofanira kungowo neminimum. Handi? Panofanira kungowo neminimum. Apa vari kudescribe kunzi ainzi ndiye dera pane vese. Asi aigona kudhila ne100. Ainzi hanzi 100 and above. Ndoimwe version. Tine new NLT version, tine MSB version, tine amplified version. MSB version yoti any one of them was worth 100 men. And the best of them was worth 1,000. Amplified yoti the lesser was equal to and over 100. And the greater equal to and over 1,000. Yatsanangura kai. Number 4, type of helpers. Vanga vane history, vanga vane record of exploits. Verse 15, they crossed the Jordan River during the seasonal flood and put to flight all. They crossed the Jordan during the flood. Flood, kurati papa kaipa, papa sina kumira mushe zvakaoma. Ndo vanhu vakauya kuzobatsira. What is your record? Have you ever risked your life? Ava vave nerecorda. Ndo imwe type yevabatsiri. Number 5, verse 15 and number 5. Vanga vane mweya waMwari, vavasiri vatungamiriri vebiltong, venyama. Vanga vane mweya waMwari noti imwe meya iya hatizivi. Toda vatungamiriri vanodi kunonzi kudi vanombodzamirwa, vanombozara nemweya waMwari. Votonzwa kunge vachaputika nekuda kwenyaya inenge ichiitika panguva iyoyo. Saka basa raMwari rinongoda mweya waMwari. It's not by might nor by power, but by His Spirit. Hallelujah. Izvi zvichada mweya waMwari izvi, noti imwe meya. Iwe ndo ungaigona kuitsanangura meya iyoyo. Kunyanya kuna namakuru wanuku. Hanzi mukuru wavo ndiye akatanga aburukirwa nemweya waMwari. Ndokutauriswa zvakadini? Zvakataura. Zviro zvave nechekuita nekuzvipa kubasa raMwari. Saka ngatizarei nemweya waMwari, ngatitenderei mweya waMwari kuti ubate, utitungamirire, utigonese pabasa riripo. Hallelujah. Hallelujah. And then vamwe vakauya. Verse 33. I'm meant up number 6. They were experts in war with all instruments of war. Kwambotora nama left nama right and it. With all instruments of war. All instruments dzekushanda, all methods dzekupa. Mastaira ose vakauya now. This year, you have to bring all your instruments of war. Hallelujah. Verse 33. They were experts in war with all instruments of war. Havana chombo chavanga vasingagoni kushandisa. Hallelujah. Vaikwana pose pose. Pakunamata vaikwana, pakupa vaikwana, pakuseva vaikwana, pakuhosta vaikwana, kukrusade vaikwana. Pane zvaida kuitiwa. Verse 37, under the same point. Point on number 5 or 6. Under the same point, verse 37. With all manner of instruments of war. Verse 33. Verse 37. Don't worry, ndakutopedza. Ndakungokupai izvo zvizvi. Tatanga nekuti vakauya sei.
tikazoti vanhu vacho vaiuya vanga vakaita sei, vaive nechi, vaiita nezvei, description yavo ndeyekuti kudini. Handiti? Pane wandarasa? Pane wandarasa? Hapana, handiti? Saka pachadiwa zvose apa. Zvose ndinoita. Tisangoimbe. Gore rinotiite. Handiti? Nditi inini munonda handiugoni. Nandigoni kusvita rekeni. Nandigoni chakati. This year uchatogona zvose. Handigoni kutengesa, handigoni kutaura, handigoni kudini, handigoni kutaura nevanhu zvevanhu zvinondinetsa. Gore rino. Tripa Business Summit, hama dzangu. Hallelujah. Fundisi make musandiseke, ndiri pabasa. Verse 37 ndo yandiri kutsvaga panapa. Paverse 12, pachapter 12. Nasina kuinyora yese. Baba nditenderei ndipedzise. Ndozvandowanzoita malong play, nditenderei ndipedzise. With all a manner of instruments of war for the battle, and 120,000. Vana vakawanda vaigona kushandisa zvese. Any instrument. Any instrument. Vakawanda 120,000 ndo yave namba yavo. Verse 33 futi vaive kwaZebulani vaigona kushanda hands with all instruments of war, 50,000 which could keep rank. All instruments, let's say all. Pachadiwa zvose, all methods, all types, all instruments of raising money. Hallelujah. Pachadiwa mayusa, pachadiwa marands, pachadiwa mapounds, pachadiwa maeuro, pachadiwa macanadian. Arati Jesi inenge chingouya ipapo ichingoti pfe. Hando zvayajaira zvekungoti pfe. Change chingouya ichipfekera ipapo. Kana yauya. Handiti? All types. Sanda kudziva kuti ndikushanda mayusa, ndikushanda marands. Ndakona kuti mapounds ndingashanda sei. Because ndinomirira inonzi Living Word Churches internationally. Amen. Pachindevere internationally. Sandoshanda kwese. Nchimirira zvose. Hallelujah. Pachadiwa zvose. Next point, verse 38. Men who could keep rank. Masoja anogona kutsanangura izvozvo. Men who could keep rank. Ziva nzvimbo yako. Erida ngaite zvechi-erida, mufundisi ngaite zvechifundisi. Amen. Ziva nzvimbo yako. Ite zvinodikanwa panzvimbo ipapo. Handidutsanangura zvakawanda ipapo. Point iyoyo chandikunyanyisa kuda ndeyekuti ivava these men who could keep rank, they came with a perfect heart. Gore rinopa kudiwa chii? Perfect heart. All Israel came in one heart, with one heart. All the Living Word Church leaders came with one heart. Chero Bob Marley akagona ukimbo one love, one heart. Tigokundoona Bob Marley. Patawa paBabel vakaita one heart, one mind, one language, one chi. Zvikabuda. Shuwa tigonzi takonuwawo pachivha apa. Neprize yeland yepachivha apa. Zviri kudiwa chi? Mumoyo umu. Ndoma zvinotangira. A willing heart, a willing spirit. Umwe akauya akatovhika kudhara. Vari kuda tawiri yangu handidi nayo. Iwo story na 1000 yacho. Ukuramba nechinhu chausina. Mwari ngavatibatsire mugore rino. Yangu havaibati, iwo sina kutomboibata. What kind of behave? Haidi kupedziswa iro behave. What kind of behave? Willingness. They came with a perfect heart. I think they could do up one heart. Tower of Babel, It kuna Genesis 10, 11.
Verse 33. Verse 33 inonakidza futi. Vaive maversion sori handina kuzokuwanirai mukana. But ipapa zvechitotaurika ipapapa. Hanzi of Zebulun, such as went forth to battle, expert in war, with all instruments of war, 50,000 which could keep rank. They were not of double heart. They were not of double heart. A double-minded person is unstable in all his ways. He will not receive anything from the Lord. Imwe noti double purpose. Ari kumhanyisa tsiro mbiri hana yachabata. Ari kumhanyisa tsiro mbiri hana chayachabata. MSB version yoti unswervingly loyal. They were unswervingly loyal. Imwe yoti they were stable and trustworthy. Moza zvondirwadza kana tiri mameeting baba vachitaura kuti handikutrusti kuti you'll be able to do this. At times tisi tinoudzwa izvozvo mumeeting. I don't trust kuti izvi zvinobuda. Ndoshungu dzandinadzo, but handina kuvimba kwekuti zvinobuda. Zvinotirwadza. Baba kana vachitaura kuda, toda kuti vagone kutivimba. Kuti kana pane zvavanzwa mumwoyo mavo, titembeke kuti togona kuzviita zvinogona kubuda. Imwe version yoti undivided loyalty. Imwe yoti completely loyal. Handizivi hangu kuti mumwoyo makamira sei. Asi David anongoti create in me a clean heart, O Lord. Remove any double-mindedness. Remove any double-mindedness. Mozati pano umwe gogo vaigara vachitaura kuti uyu vachidescribe vamwe bamunini vangu uyu ndimusi chinoda. Ndimusi chinoda. Pamwe anoda, pamwe haadi. Pamwe anomborama, pamwe anoita. Pamwe anosapota, pamwe anosaboteja. Anoita kunge aripo, asi hapo. Missing in action, but present. Pamwe anombonyora resignation letter, pamwe omboirongedza. Azoiposti. Semutungamiriri gore rinozvibvunze, where do I stand? Handina mwoyo miviri here. Handisi kudzingirira zvinhu zviviri here. Chandiri kunyatsoda chii? Chiri pamwoyo pangu chii? Chandinoda kuona chizadziswa chii? Zviri mumwoyo zvinongozikanwa naJehovha. But isi tiri kuti chero vari Jehovha vanozviziva, isu chazvijaja nematau. Netimtau. Ndiyachashandisa kujaja. Not quite out of the abundance of the heart. The mouth speaketh. Out of the abundance of the heart, 1,000 comes, or not? In a matter. Why they connect so dancey? Because they had a willing spirit, they had a willing heart, they came and they brought what was needed for the temple. As willingness of the heart. Hallelujah. This is my conclusion. Oh, praise God. She's now concluding. Verse 23. Hanzi ava ndo vakauya kuHebron. They came to turn the kingdom of Saul to David, according to the word of the Lord. And as a leader, have a desire to see the things of God come to pass. Where you have been planted, where you are helping, where you are ministering. Mozati azviruchirewo semutungamiriri umwe chingoti pamene kuti zvinhu zvekuchechi kwedu sei zvisiri kufamba sei zvisingabudi. Have a desire to see things come to pass according to the word of the Lord. Hallelujah. They came to make sure that the word that was spoken over
their leader David was fulfilled. Have a desire to see things being fulfilled. Hallelujah. What has God said about our David? What is the assignment given to him? How many of us have heard this word? How many of us know or have read about even the prophecy? Haungoiverengi ka1 ufana kugara uchiiverenga uchiizvirimainda chero paunonamata papaya namata nekuda kwayo. Chiprofita chakapiwa pamusoro peushumiri huno. Amen. According to the word of the Lord. Munamato wako semutungamiriri ndokuti shoko riya rakataurwa naJehovha pamusoro peLiving Word Church, kuti Living Word is a strong church, ngarizadziswe nezita raJesu. Strong yacho toda kuiona. Strong in building, strong in outreach, strong in every sense of the word. Hallelujah. Nobody can stop Living Word. Hallelujah. Living Word is strong. Living Word ina Mwari wayo. According to the word of the Lord. Luke 5 verse 1 to 7. Peter was washing nets. Ndauya kuno umwe mutungamiriri akawacha mambure ake. Ndauya kuzokukumbira kuti buritsai vakuru sabhuku hoye tokumbira muburitse mambure. Moza kuwacha mambure kuratidza kuti zvanhasi sadi tapedza. Bati takambodzishanda maofaring yatakambowashanda takambowabvisa. Ndauya kuzoti kunomwe mutungamiriri go deeper. It doesn't matter, you have toiled all night, you have tried many times and nothing came out. Go deeper. You can imagine what this word must have meant to Peter. With all the experience he had in fishing. But what more can be done today? From my experience as a fisherman, ndopane pandoziva kuti zviri kubatika here kana kuti hazvibatiki. Semufundisi ndoziva kuti une experience yauinayo. Muchechi wagara. Ose maofaring unowaziva zvese wakazoona zvichiitika. Indi kuti in spite of all that, go deeper. Aiwa, nyatsofarira go deeper ndaita prophetic one. Handozvoita vaprofita mazuva. Go deeper. Launch out into the deep. Launch out it. Deep foot. Dzigowanikwa kupi foot. One more time. One more time. One more time. That is what Jesus was simply saying. And because now we are not just doing it anyhow, according to the word of the Lord. Luke 1 verse 38. Mary. That vari kugeza mambure vakarongedza mambure. Take them out. Hapana vanenge vato-resigner for the day, va-resigner for the year, va-resigner for this season. Zvatakaita zvakwana. Takaitawo zvatokwanisawo zvakabudawo ndizvozvo kana pasina ndizvozvo. Hanzi one more time. Mary ounzwawo kuti iwe uchazodai. Akati, how can this be? I want to talk to a leader this afternoon. We're saying, how can this be? Tau. Inobatika se. Chirudzi. Ini handizivi zvematau. Handizivi murume. Handizivi zvematau. Handitambiri kumatau. Handina means dzekuwana matau. How can this be? The Holy Spirit shall overshadow thee. Wazati unoda kuti utaurwe nemweya waMwari, ukuzevezere, ukupe ma-ideas, ukuratidze kokunotengesera, ukuratidze kokunoenda, ukuratidze zvekuita. Hallelujah. The Holy Spirit will come upon you. The Holy Spirit will come upon you.
Hallelujah. Tau ndoiwana kupi? Zvematawa handizviziva, handisati ndakambozvibata. I don't have the means. I don't have the know-how. I don't have the men. Zvinodikanwa zvacho kuti tau ibude hazvipo. This is the same Holy Spirit that was there from the beginning of time. When the earth was without form and it was void, and darkness was upon the face of the deep. That is the same Spirit that is here today. When it looks like it's all darkness, when it's all shapeless, when your pockets are all empty, the Holy Spirit is the man of action. Dofarrai scripture, I have to say it, Ezekiel 37. The Spirit of the Lord took me into a valley full of dry bones. And he said, prophesy. Prophesy. Can these bones live again? Can 1,000 be touched? Can we get 1,000? Muprofita mukuru Ezekiel akati yandikurire imi Mwari ndimi munoziva. Asi Mwari vaida kushanda nemuprofita. Zvikanzi prophesy. And the prophet says, I prophesied as I was commanded. Pano pachada vanhu vachanoprofita so that they can see things happening. And when the Holy Spirit is there, he is the man of action. When God spoke the word, the Holy Spirit made it come to pass, made it manifest. Pano da vanhu vane spirit of obedience. Prophesy as you are commanded. Work as you are commanded. Bring as you are commanded. Even though it doesn't make any sense, even though it looks as if it's all dead, it's all darkness, it's shapeless and it's void. There is no hope for anything coming alive. Prophesy as you are commanded. How shall this be? How shall this be? Umwe ndo mubvunzo wake. Vari kunyatsoziva zvavari kutaura. Tau kuti inouya inobatika. 10,000. Maika nyama pa South Africa apa. Inobatika. Hallelujah. Kana mamusati makamboibata inobatika. Hallelujah. 30,000. Makwikwe zvakanaka titosere. Hallelujah. 30,000 rand. Inini kuti ndichishanda 10,000 rand hazvichaiti. Ndakaibvisa kuDU pakota. Kuti ndishanda 1,000 user hazvichaiti pagore. Ndakaibvisa pai pakota. Saka nyaya inoda manumbers haidi ini ndoga. Inoda kuti tiwande, tifambe takawanda. How shall this be? Go deeper. Udza mutungamiri ari padhuze kuti go deeper. Umwe usiku zvakamboramba, rimwe gore zvakamboramba. Imwe time zvakamboramba, asi go deeper. Wasati kunzi go deeper, ipo pasina chiripo. According to the word of the Lord. Hallelujah. So all the tribes came. All the tribes came. Some were mentioned by name. Some, the leaders were mentioned, what they could do, what they couldn't do, whatever. Tribe, marudzi. Chaona marudzi atinawo evatungamiriri mugore rino. Hallelujah. We are writing the chronicles as it is right now of the history of the Living Word Church. Which tribe are you? Uri ridzi rwupi rwemutungamiriri? 2022. Timtaza. Prove yourself. Hallelujah. Go deeper. Wedzera. Manetsa angarongedzewa ngaabude. Abate hove zhinji. Hallelujah. Maybe like Mary, you are saying, handizivi, handisati ndakamboibata, chiri kunditi zvichafamba sei, zvichaitika sei, tazai nowanikwepi. Allow the Spirit of God to help you. Basa raMwari rinongoda mweya waMwari. Amen. Mweya waMwari unokubatsira pa-attitude. Pa-attitude, mweya waMwari ndo capacity, ndo ability.
Mweya waMwari ndo unopa favor, anointing yekukwezva mari, ndo inovhura meso, ndo inopa maideas, whatever you may need. Hallelujah. Mweya waMwari ndo watiri kuda. Nyaya yatiri kutaura panapa iri practical. Mweya mutsvene ari very practical. Isusu patotaura zvinhu zvemweya tichita sekuti zvinhu zviri mumhepo. Kuna Genesis mweya mutsvene anzi anga aripo. Paitaurwa zvinhu zvoonekwa zvobatika as the kingdom is real. Asi tiri kuti ndo kugona kwaMwari, ndo simba redu, ndo kwaniso yatinopiwa kuti zvikuda kuitwa zvidini? Zviitwe. Hallelujah. Shoko iri harifaniri kuwira pasi. Tofanira kuwirirana pano kuti kana supernatural offering yakambokundikana, kana renovation isina chayakaburitsa, kana gofawood isina kusvika paifanira kusvika, gore rino iri harifaniri kuwira pasi. Ende inyaya yedu sevatungamiriri. Bhaibheri ndozvanotaura kuti hanzi shoko rese raibuda mumuromo maSamueri, Mwari havana kutendera kuti riwire pasi. Saka toda kuti shoko iri ridini? Rizadziswe. Hatisi kuzogona kuzozviita nekugona kwedu nesimba redu, asi ngatitenderei mweya waMwari utibatsire sevatungamiriri. Haleluya. Tisazvilimite kuti ndinongoita zvezvakati, ndinospecialize na left, ndinospecialize na right. Pano pari kuda vanhu vanouya zuva nezuva with all manner of instruments. With all the instruments. This time kuti waita zvose, tawa haingaregi kubuda. Haleluya. Ngatisimukei. Zvichapera